Pamusoroyi musoro wangu musanyanya kuutarisa wanga wakavharwa nedzini iri, saka ndati ndibvise dzini kuti ndipe respect kunana tete vedu vari pano, vakuwasha, vana bamini, vana maimini, vana bamukuru, vana maiguru, vana mbuya, vana sekuru vese vari pano. Ndinoda kungoti pamusoroyi ndichingoti zvevana hadzvanzi, vana mukoma, masabhuku atinawo pano yese, mapurisa emasabhuku, kansela, MP, maticha, manesi, mapurisa, masoja vese vari pano. Ndinoda kungoti pamusoroyi ndichida kungotenda nebasa guru ramabata kuuya kuzotinyaradza. Ini Sasawira mukuru waTau ndinorwadziwa nekusiyiwa kwatakaita naTau, but mauya kuzotinyaradza kuti tikwanise kuchengeta Jamani vangu vafambe zvakanaka. Ini Sasawira mukuru ndoda kungoti ndakarwadziwa. Tau akabirira gemu racho. Ndakazongonzwa ndakupinzirwa kuti mukomana akuchina, mukomana aro apasi apushta. Mukomana apushta sei? Zvikanzi ndozviripo. Ndikangoti chete kuita kwajaha hakuna unokupikisa. Jaja kana vatoti munhu ngauye kusoro, munhu unotokwira. Ndichida kungoti nemashoko maviri chete. Ndoda kungoti Tau wanga ari munhu akanaka. Ini Tau wanga ari Sawira wangu. naTau takadzidza tose, ende naTau taiti chero tiri kuchikoro taiti tikati nhasi hakuna unonyora basa rechikoro, hapana waindorevera umwe kumba kuti hatina kuita basa rechikoro. Tikati nhasi Tau tiri kuenda kuzvimoko, hapana waindorevera umwe kumba kuti tatiri kuzvimoko. naTau taita zvinhu zvedu zvakanaka zvakarongeka, hakuna waitaurira umwe nokuti wakanga ari Sawira wangu chaichaiye. Tichingoti ndichingokangana baba vaTau namai vaTau, ndoda kungoti nedzinofizura dzemukomana wadai kutisiya uyu. Tafizuka tese nadzo, but kuronga kwajaja. Ende Tau ndaiti chero ndikamuti ndipo chamba, Tau wanga asingandinyimi chamba, Tau wanga ari mufesi wangu, but tarwadziwa. Ndichida kungotenda ndikuye uchidzwa panapa namukoma vangu vakagarapo kuti ndisakanganwa kutaura zveGreat Hope Funeral Plan. Kana mune hama dzenyu dziri kuSouth Africa, registai Great Hope Funeral Plan ndo yadai kutichengetera mukomana wedu. Maona zvinhu zvake zvanga zvakarongeka, kofini rake ndatombofunga kuti mukomana achamuka akati Jamani ndipewo chamba. Kofini rake rakarongeka, maflowers, zvese zvakaitwa neGreat Hope Funeral Plan. Kana maenda kuSouth Africa, tine hama dziri kuSouth Africa, mune hama dzicharwara dziriko kufa, tambotaura kuti jaja havatauri kuti munhu unokwira rini. Saka zvinoda kuti ugare wakagadzirira, nokuti unogona kufirwa nehama yako anytime. Mapepa akazokunetsa pabhodha kuita sei, but ukarejista neGreat Hope Funeral Plan yamuri kuona mabhani akazara pese pese aya, chero ukafirwa hautamburi nehama yako, vanoita ivo zvese. Chero iwewe ukafa hautambudzi vanhu uri kuSouth Africa ikoko. Saka ndinongoti vedu ngatirejiste neGreat Hope Funeral kuti zvinhu zvedu zviendeke. Handiti tofara takagadzirira kuti anytime. Ndangoti aiwa masimbisa MC maita basa MC. Okay, saka bholacho sharp.